mwanengo wachiita ma-problems kutibata pa-Facebook nokwanisa kuona zvakare pa-YouTube. Pa-YouTube pane live stream pachannel inonzi Let's Talk Ngatitaure Asikhulume. Pa-YouTube nokwanisa kushare nevamwe muchivaudza kuti kuradzikwa kwamadzibaba Joshua kuri kuratidzwa pa-Facebook. Tivaradzike takawanda tese tese pa-Facebook nepa-YouTube pa-Let's Talk Ngatitaure Asikhulume. All right. Good. Yeah.
Baba Joshua wachazengoa kubuda in a few minutes wakwenda ku hall kuchanitwa service ndo kuchaitwa ma speeches ndo kuchaitwa viewing wachabuda in a few minutes tuwaita rwendo rwekwenda ku hall kunonziko ku Friar Millennium Center kunzvimbo iyo inonzi Wednesbury inova kachinhambwe kapfupi pfupi kubva pano pamba pavo kuenda Friar Millennium Center. Tichazenge tiinemi tichikupai step by step coverage yekuradzikwa kwamadzibaba Joshua Maushe avo vakatisiya musi wa28 May 2024 vakararama upenyu hwavo nezvakanaka ari munhu aitya Mwari, munhu aiziva Mwari, munhu aiziva chitendero chake, munhu aiziva rudo kune vamwe vese, munhu aiziva kuremekedza vamwe, baba vaiziva chinzvimbo chavo panyika, sekuru aiva nerudo rwakapetwa kazana. Vano vakubuda mumba vopinda parwendo rwekuenda kuservice.
madzibaba Joshua wakuenda kuservice. Takumbomira live stream yedu pano. Rambai muinesu, tichazodzoka zvakare patinenge tasvika kuservice.